Musarudzo dziri kuitwa muSouth Africa nasi, mapato anopikisa ari kupomera ANC mhosva yekuda kushanda nezanupf mukuda kubirira sarudzo. Izvi zvakatevera danho reANC rekukumbira zanupf kuti ibatsire kutsvaga rutsigiro. Mutungamiri wenyika yeSouth Africa neANC Vasiri Ramaphosa vakati zanupf yaizouya kuzoongorora sarudzo chete kwete kutsvaga rutsigiro, kunyange vamwe mubato mavo vaiti vaida kubatsirwa kutsvaga rutsigiro. Munyori mukuru wezanupf vaObert Mpofu vainge vamboti vakakokwa neANC kuzoibatsira. Sangano rinoona nezvesarudzo muSouth Africa, Electoral Commission of South Africa, rakazoburitsa mashoko kuvatori venhau vachiti zanupf yainge isina kukokwa. Vanomirira bato rinopikisa riri namo muMozambique, Mai Gloria Salvado, vari kupomera zanupf mhosva yekushanda neFrelimo kuda kubirira musarudzo dzenyika iyi muswa 9 Gumiguru. Amai Salvador vanoti pane vanhu vemuZimbabwe vari kunyoresa kuti vavote kuMozambique. We don't have the specific number of them, but there are so many, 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 many. Takamboedza kutsvaga huwandu hwevanhu veZimbabwe vari kunyoresa zvikakona ng'anga, asi vanhu vazhinji zvikuru vari kunyoresa. Vanoti vari kutyira kuti zanupf ikadyidzana neFrelimo munyika umo munoita mhirizhonga yakanyanya munguva yesarudzo. Vanoona nezvekuburitswa kwemashoko mubato guru rinopikisa muBotswana reUmbrella for Democratic Change kana kuti UDC vamweti muhasa vari kushora zvikuru sangano rinoona nezvekufambiswa kwesarudzo munyika iri Independent Electoral Commission kana kuti IEC, iro rakamboenda kuZimbabwe richisimbaradza kudyidzana neZimbabwe Electoral Commission kana kuti ZEC. ZEC inogara ichipomerwa mhosva yekubirira sarudzo zvemhando yepamusorosoro muZimbabwe. Vamuhasa vati Zimbabwe has a history of fraudulent elections. Zimbabwe ine nhoroondo yekubira sarudzo kuburikidza nekumbunyikidza kodzero dzevanhu. Nyanzvi munyaya dzezvesarudzo dzinoti dziri kushamisika kuti nyika idzi dziri kunopangwa mazano neZEC sei, iyo yakashorwa nesangano reSouthern African Development Community kana kuti SADC, African Union kana kuti AU, European Union kana kuti EU, America nemasangano anoongorora sarudzo, ichinzi yakabika mbodza musarudzo dzakaitwa muZimbabwe gore rakapera. Botswana ichata sarudzo muna Gumiguru wegore rino, uye kuenda kuZimbabwe kweIEC kunonzi navamuhasva kuchakonzera mutauro musarudzo. This is bad and deserves strong criticism. Tsika iri kuitwa nezanupf itsika yakaipa zvikuru. IEC yakaenda kuZimbabwe kunodzidziswa kuba sarudzo chete. Murwiri wekodzero dzevanhu uye vari mukuru musangano reZimbabwe Network for Social Justice kana kuti Zim Justice vatendai Ruben Bofana vaudza Studio 7 parunane vari mukwekwe kuti zanupf ida kuzviona kuti mapato akarwira rusununguko asabve, vakaita sana Frelimo hanana ANC, nekuti inoziva kuti mapato iwo akangokundwa chete haazorambi achisekerera zanupf zvairi kuita muno muZimbabwe. Asi mukuru muofisi yezvekuburitswa kwemashoko muzanupf vafarai Marapira vaudza Studio 7 kuti bato ravo riri kuzorwa mafuta enguruve yarisina kudya. Ndakamirira Studio 7 ndiri muFrancistown, Botswana. Ndini Shingirai Madondo.